Chihuri achina kwatinombotiendesa taneta nazvo izvi. Haisi nyore kuti munhu unobva kumba una munhu wapromisana naye kuti ndiri kuuya ikoko. Unomira pabhawa kuti mwana umwe munhu achauya ondikecha kwakasauya ozondikecha. Plus haisi nyore ungoti murume wese newe wanenge wakaita sei uchingoenda nawo uchingonoitwa mwana kuita zverafu umwe ndani kuita zvakaita sei mwana zvakaita sei zvichanakidze izvo. Zvamwari chaizvo paruda plan. Plan bindo atakuda hapo kwanza chihurezva. Inini ndakazvimirira hangu side kwangu. Chihuri anchanakirwe nacho. Hamuna mufu wamunozvangarira. Kuti pane dzimwe mbingo dzekuti adzirwadziwe nemari. Anogona kutonga yosvika kuti ndepi bo awadi ogona ngokusira mari pamwe asina kana zvatombokuita because unenge uchiitisa naye. Because tinombotanga chiri chihure cheukecha naka. Achikupa mari achidi. Zvozosvika panguva yekuti pamwe pacho ane mbinga kutombouyo achingosvorova asina mari. Ozotomuzo anenge awana kuti marombo yombokusipaka saka zvinenge zvichingoenda. Yangu ngetsi nyaya yemari. But kuti munozoita attachment maclient zvakafanana neuyu okufadza ichaizvo. Zvekuti munozopedza mangu kuti magara chero mari yenyu muinayo munongoti ndichaire komana. Ipapapo pane patu because ndiri munhu kandine mafeelings ndozodo because izvi zvechihure inyangoti unofanira kuti pamari ndokupa bonde raunenge uchida but pane time yaunonzwa kuti ndikuda someone wandinoda. Pane pamwe paunyatsonzwa kuti nhasi ndikuda bonde remunhu wandinoda. Saka client ikandinakirwa kabo kana auyawo zvake musacho ndiri kungobuda kuita dzini. Ko mani time yakareba zvakadini kuita basa iri? Inini ndane 2 years. Zvakatanga sei? Inini zvakatangira pakuti murume wandanga ndakarorana naye ndakasiyana naye nenyaya yekuti anga kuita zvemadrugs asingandichengete kumba asingagari kumba kwacho aiti ndiri kumusha ndaigara kumusha kunonzi kwachihoto. Akaenda kuHarare oenda unoti nyari kwendichirarama nemari icho ndichidini. Then ibva ndawana basa ndakatanga kushanda mushopu. Ndashanda mushopu meme ndakuchengeta mari yangu. Mari yangu yakwana zvandaifungira. Ndobva ndavhura shopu yangu yegrocery kunonzwa kandawo uko kwachara kuko. Ndavhura shopu yegrocery ndaienda kumesina kozi ndandine passport madhezi acho. Ndaienda kumesina pamwe pacho chinohodha hembe nesipo chichinchiya nazvo. Saka muzukuru wangu bva nditi goko ande yekuJoburg timbonoshande. Then mubooster staff yenyu wandibvuswa zvinhu zvakachipa. Pandaenda nemuzukuru wangu saka ndasiya hanzvadzi yangu inini mushopu imomo. Ndanogara 3 months kuJoburg. Pandakadzoka ndakawana mukomana apedza basa. Kusina mari, kusina chinhu. Vandabva kwakandabva ndakuzogara kudema kuno. Saka kudema kundagara kuno kundandisina kana zvinhu zvandaikwanisa kuita kuti ndiwane mari. Ndo pandakatanga kuenda ndimbonomira pamusoro ndimbojenga ndimboenda parima ndimboita sei. Pezira takutomozoti style racho ndo ratopo. Ndobva ndangotanga. Ndatanga bva pane pandakamboenda kunoita zvekutsvaga mari kunonzwa musiwa uko. Ndakaitwa rafu nemwe murume zvokuti ndakadzoka ikoko ndikasvodza uyu musikana wetalent arikutali. Ndikasvodza talent kuti inini chihuri handichadi. Uyu ndakasvomudza ndakasvoti chihuri handichadi zviri nani ndibhoilise mazai yangu ndiite zvekutengesa mazai. Tala akati manje zvinobuda ndakati zvinobuda. Because pandakabva kuno ndakati uya ndatenga makireti angu emazai bucket rangu chichi. Vanatanga kuti zvokuti akanditi ndoda short time anditi but ndayangana ngoona kuti munhu anenge ari rafu. Ndatomuti nitomtenye zvokuti short time mari ndati 10. Ndakamukwidzira because ndaisada. Ndabva nditi 10 yacho ndinayo. Pane vamwe vanhu panzvimbo vanozvitendwa vana makuru vanhu vanenge vachitonga varambiro zvanenge vachiita. Ndamuti 10 zvikanzi bo hande vataenda kuroom kwakwe. Tasvika zvikanzi aina ndigoni kuita sex mune light. Ndikati manje kana zviri zvemurima ndisingatooni. Kana zvisingaiti kuti ite light ri on ngasiyana nazvo. Zvikanzi musikana yonda kuonerera. Dzima lai ndikati alaita hansi kudzima zvikanzi ora ichibo chindipa ndipfeke ndikati iwo condom ndokupfekedza ndini. Pandamupfekedza. Pakuita bonde pataita zvekukigiridza zvekudoti protector rachiri chose ribvaruke Vanatokuti kwa boy ere uri kuitewo. Zvikanzi bo ndikati hakuna boy yakadaro kana uri kunoda usikunakirwa iwe garo siyana nazvo. Hanzi aiwa bo ndaita ndibandati bo. Atanga futi kuita bva adai oroko rake bva abvisa chi condom ini ndava ndazviona manje vana musundidzira bva adona pasi zvikanda kumamisa ini ndakaona hora ndakaonezwa hora kubva mangwana acho ndakabva ndapfeka ndakauya kuno ndikati andirowa ndobva anditi saka andina kuproducer ndidzosere mari yangu
pandatora mari yake aunzaona kuita chikapa chandanchida futi ndidzosere mari yangu mana mudzosera mari yake mangwana makuseni pandangomuka ndakaenda sei ndakabaya zvangu kuno ndopandakabva ndasvikotanga kuti hangu zvekutengesa mazai kwete kuti handichahuri ndikaonawo pane zhetiri nekamari karibho ndoita hangu